VP Chwenga, the most loved and listened to politician. Everyone wants to hear what he says. Sarapina mashoko arikubuda panguva ino Isaac Makomichi achipraisa VP Constantino Chwenga achimoti is the most loved politician and the most listened politician munyika yeZimbabwe. Ari kuonekwa kunzi ari kudhifenda kodzero dzevagari venyika yeZimbabwe panguva ino anoita zvekuti nyika yeZimbabwe iendere mberi. Munhu wese awane a share zviri fair. Don't subscribe or like on the bell icon. Makomichi muzara nhasi ari kupinda nenhau yake yari kuda nyora achiti Vice President Chwenga is the only politician in Zimbabwe politics who is consistently trended positively on social media without paying for promotion. He is the most listened to politician. His speeches flood social media, and the people love his wisdom and integrity. His authenticity and vision for a better Zimbabwe resonate deeply with the people, whether he's advocating for economic growth, peace, or good governance. His message strikes a chord. Mukanya's genuine, unapologetic approach sets him apart, making him a beacon of hope for many. His rising popularity is organic, fueled by the people's genuine admiration for his leadership. Ndo mashoko yatokona Makomichi panguva ine ari kuti right now mukatarisa the ruling party ZANU-PF mukaona vana Tagurei, they have formed their task force, their Tagurei supporters group on social media. Mukatarisa vana Tungwarara vachimhanya neempowerment, vanoenda pamarallies avo vachinoataka, but VP Constantino Chwenga is not doing that. Anongouya okupa speech yake and people otanga kumutevera vachimusapota and vanyatso kuteerera kuti nhasi VP Constantino Chwenga tanzwa kuti he made an address. What was he talking about? Ndo mashoko ari kuda panguva ino ichionekwa kunzi VP Constantino Chwenga is the most loved and most listened to politician munyika yeZimbabwe. Imbotize mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu muzofungiro enyu. So subscribe or like, chit on the bell icon.